ini ndinozistabi pane pa HK wakandimaka ndongoti it's okay. Wangu munhu wenyama anonetsa saka usaponyenya kumtrasta. Usavatsekerere vanhu ava avakude vanonyembera kukuparira kana uripo bati uchingopire gotsi vanotanga kukureva mabekbenson avandana Judas. Usavatsekerere vanhu ava avakude vanonyembera kukuparira kana uripo bati uchingopire gotsi vanotanga kukureva mabekbenson avandana Judas. It's for me ndakutama ndega chinouya chinondiwana ndiri ndega kozwash wanda itoti vari beta ndo vakazondipuka katatu sapita iwawo waunodza masikiresi ndo waneshanje dzinobhira semasigareti. Usabhaizwe nezino mabek smile awakude vanhu avakude ava. Usavatsekerere vanhu ava avakude vanonyembera kukuparira kana uripo bati uchingopire gotsi vanotanga kukureva mabek benson avandana Judas. Usavatsekerere vanhu ava avakude vanonyembera kukuparira kana uripo bati uchingopire gotsi vanotanga kukureva mabek benson avandana Judas. Vana uyatsema kwai mumoyo ari mapere ukangwariyo wachenjerere avasibo vanhu ava vatoriwe nawo mabekbensa ndivanda madhau. Usaudze zvauri kurunga avadi kuti ubate chipenyu kubata chipenyu. Munhu wenyama anonetsa saka usabva wanyanya kumutrasta. Wazhinji watakasimudza bati kumagumo vakazotinyudza daza. Usavatsekerere vanhu ava avakude vanonyembera kukuparira kana uripo bati uchingopire gotsi vanotanga kukureva mabekbenson avandana Judas. Usavatsekerere vanhu ava avakude vanonyembera kukuparira kana uripo bati uchingopire gotsi vanotanga kukureva mabekbenson avandana Judas. It's for me ndakutama ndega chinouya chinondiwana ndiri ndega kozwash wanda itoti vari beta ndo vakazondipuka katatu sapita iwawo waunodza masikiresi ndo waneshanje dzinobhira semasigareti. Usabhaizwe nezino mabek smile awakude vanhu avakude ava. Usavatsekerere vanhu ava avakude vanonyembera kukuparira kana uripo bati uchingopire gotsi vanotanga kukureva mabek benson avandana Judas. Usavatsekerere vanhu ava avakude vanonyembera kukuparira kana uripo bati uchingopire gotsi vanotanga kukureva mabek benson avandana Judas. Vana uyatsema kwai mumoyo ari mapere ukangwariyo wachenjerere avasibo vanhu ava vatoriwe nawo mabekbensa ndivanda madhau. Usaudze zvauri kurunga avadi kuti ubate chipenyu kubata chipenyu. Munhu wenyama anonetsa saka usabva wanyanya kumutrasta. Wazhinji watakasimudza bati kumagumo vakazotinyudza daza. Usavatsekerere vanhu ava avakude vanonyembera kukuparira kana uripo bati uchingopire gotsi vanotanga kukureva mabekbenson avandana Judas. Usavatsekerere vanhu ava avakude parira kana uripo bati uchingopire gotsi vanotanga kukureva vanhu avandana Judas.